Nasi tatirega timbobuda takananga kuMbare uko kwave nenguva yakati kurei kuine marara asingatakurwe. Vagari veimomo vari kutsutsumwa zvikuru nekuda kwekuti marara aya ava kuvarumisa neumhutu pamwe chete netsikidzi. Zvisinei hazvo, nyaya yemarara ingava rimwe dambudziko, asi rimwe dambudziko ravari kusangana naro idambudziko rekuti suweji iri kungoerera nepese pese mudzimba dzavanogara. Mungadai muchishushikana kuti kuMbare kupi chaiko, kumaflats ekumaTererini. Nhasi regai timbopinda mukati tinzwe kuti ndeapi zvakare mamwe matambudziko avari kusangana nawo. Mukoma, ndanzwa muchitaura kuti munoshandira panzvimbo ino. Utano hwenyu imimi makatarisana nemarara aya uri papi? Utano hapana hanzvadzi, nekuda kwekuti marara kana akadai so hazviratidze kuti tinoona utano hwakanaka. Nekuda kwekuti marara akabva achienda kudumping area, mhuri dzedu dzinotamba dzinoona zvakaita se dzinoona utano hwakanaka. Asi pari zvino takatarisa, marara aya ari kukonzera tsikidzi, ari kukonzera mosquito. But kuti tione protection yekuprotecta tsikidzi hatina, tione protection yekuprotecta mosquito hatina. Titochemera kuti kwamuri makatipo rubatsiro, especially kugovernment yakatipo rubatsiro rwekuti marara aya abve, then wotipo mamosquito net. Toona mamosquito net yekuti vabereki vedu vaite se wawane chekudzivirira mosquito first. 2, marara edu ane nguva akwanisa more than 6 months ari ipapo. Vanorasa hatizive, vazhinji vanouya usiku vachiita se vachirasa. Asi dai vaikwanisa waivhara vanhu vekutauni. Vanhu vekutauni ndo vanouya usiku nemota, vanouya vachirasira marara papi ipapo. Vakakwanisa kudzivirira vanhu vekutauni first. Second, vakakwanisa kuti pawo kana angava maplastic bag ekuisira marara edu mudzimba, marara edu agara akadai nemabhini akakwana. Mabhini edu panoita 2 per 6 months asingabve, achiramba ari one place. Saka ndisingazive kuti hurumende ingatibatsire sei pakuti marara edu abve first, kuti titese tiwane protection yakanaka yeutano mwana wamai. Tinoziva kuti vanhu vazosvike pakurasira marara ikanzuru inenge isina kuita hanya nekuya kuzotakura mabhini. Akambopedzisira kutakurwa rini mabhini emudzimba? Ane 6 months ari ipapo asati abviswa. Kubva ipapo havanombobvira wadzoka kunobvisa marara. Even mukatarisa pari zvino muri kuona marara anotosvika murodhi achienda kunosvika uko, but mabhini maviri ari apapo. Anonetsa kutakura ere mabhini maviri aya? Mumwe ari kutorasa izvozvi. Zvinoratidza chimiro chei? Imimi sevanhu vemunharaunda muchiona vanhu vachirasa kudai, ndezvipi zvamakaona kuti ndo zvingaite kuti tibatsire vanhu vakaita seya vasingarase usiku? Vanhu vakafanana neava tinowadzinga tichiti ibva ende munorasira kwamunotora zvinhu zvenyu. Asi zvakafanana naizvozvo hamukwanise kudzinga munhu achiona pakazara marara akadai so. Unongomuti hama ita zviripo, vachave vachiita se vachave vachibvisa. Asi vana vedu ndo vanenge vachiona utachiona hwemarara. Ndisingakanganwe nhau yetsikidzi, hatisi kurara mudzimba idzi dzese dzamungoona idzi dzakazara tsikidzi. Totokumbira hurumende kuti dai yakwanisa kuti watumira wetsetse waye, vanofirita waye, vakwanisa kuti firitirawo dzimba dzeditsi, pamwe togona kwanisa kuwana hope yakanaka, nekuti hatisi kurara mudzimba mune tsikidzi. Mashoko yenyu imimi kukanzuru ndeyekuti ngavatibatsirewo vabvise marara. Vakakwanisa kutibatsirawo vakabvisa marara, mhuri dzedu dzinoona utano hwakaita se hwakanaka. Nekuda kwekuti chikafu hachidyike, zvakafanana pamukamira ipapapo tikakupai bhanana mukwanisa kuti tsenga bhanana apo nemarara ari apo, ichina yoga yoga. Asi tokumbira kukanzuru kuti ngaitibatsirewo ibvise marara aya ari apa. Mhuri yedu inokwanisa kuwana utano hwakaita se hwakanaka. Munoziva upenyu hunotangira kuutano, ndokunotangira upenyu. Tikashaya utano hapana upenyu hwemunhu. Saka kuhurumende yekanzuru tinokumbirisa zvekukumbirisa kuti ngaitibvisewo marara aya. Mabhini aya maviri chera ukaisa 4 maflats aya kune maflats kune maflats yokuwesa vana vachirasira papo, vachirasira apo. Akaita 6 that's better, zviri nani.
nekuda kwekutika ngatakurwe ngasati akazara womasiya ari ipapo akazara womasiya ari ipapo handizvo utano hunobva kuti hunobva kumarara sezvamunoreva imi kuti makasabvisa marara hamuna utano saka tikuchemera utano hwedu kukanzuru kuti kanzuru ngaitese ngaiti yamurowo pamarara kudya kutotinetsa mudzimba oti kurara hatisi kurara kudya totonetsekana nekudya tinoita sei ndokumbira machibona makamira mumashure kwemarara gomura kadai kuno kuMatererini mukatitsanangura kuti marara aya ane nguva yakareba sei? Marara ane nguva yakareba zvekutokwanisa kana kuti 7 months 8 months nekuti waringotaura naoitanza kuna muta kuna tisi nematauro avo zvisviti makaenda rini kukanzuru kuti muzopiwa nhumbi dzakadaro kanenge atoke chi5 tichienda nekuwestaway nekuwestaway ukasvika pane vamwe vanokutaura tina kwekurasira marara saka tichaziva kuti marara ndokwekutorasirwa here kana kusisina dumping area apa pagara pachirasirwa here kana kuti kutongochi vanhu vakutongowana pekurasira because mabhini asi kutakurwa chichi kunyatsoita pana apa ndo pamagara pachirasirwa marara pakaiswa pinshed asi nekushaikwa kwepinshed yakazodhumwa nemarori ekanzuro acho vanhu vakungorasa pesi panenge ada nekuti hapasina vanhu pamaneja takatokutana tichipachengeta tichipaclina asi tatoona kuti zvakunetsa vana vakangomirawo pesenda inimi sevagari vemuMbare vari kuona zvinhu zvakadai zvichiitika tiri kuona kuti vagari vacho ndo vari kuisa futi mamwe marara acho ndezvipi zvamati mamboitawo sofa kuratidza kuti muri serious nekuti vanhu vasarasi marara kuti mamwe maresidence enyu vanorasa chive chinhu kunyanyita pasiriasi yedu takamasvika nguva kuti taimaungadza pamwe chete asi problem yaitika ndeyekuti tine vamwe vanouya usiku vane mashopu nevamwe vanotumoti vana vanongosvika ungorasa paadira saka usiku hapana nokwanisa kuva maneja nekuti paime pasina anochengeta taona kuti kuri kuyerera siweji ndeyati matambudziko mukusangana nawo imimi mudzimba dzenyu maererano nesiweji nemarara siweji ndo yakatoma siweji nekuti siweji inoyerera pese pese zvekuti pasina kuti isi tozosvika togara pana kutogadzira asi tozosvika pakupera munhu nekuti hatina cheuviri yanei tichidi tichiwanawo ko mudzimba umenyu zvakamira sei? Mudzimba maita problem yetsikidzi tsikidzi dzanetsa nekuti takaita program yetsikidzi tiri mavoluntary asi pavoluntary papo taapakati takanomiswa takadzida kupa 100 days dzekuti muspray toda spray zvokusvika 80 days pa80 days takatora mazita chii zvese vakatora zvakabva zvangoenda zvakadaro hatina kana chatikawana pepa sapa nekuziva kuti kanzuro here kutirangarira nekuti marara yaane nguva akadai honye dzakutotakanya dzichiuya kune vanhu saka izvozoti ndo mararamiro atichaita here kusvika rini imimi semunhukadzi anokoshesa utano hwevana ndeapi matambudziko amuri kuti ari kusanganikwa nawo nevana pakutamba kwavanenge vachiita around this area? honye zvina mapamba zvese zviri kurasirwa ipapa saka hapana mararamiro atinoti tiri kurarama zvakanaka tiri kutorarama zvinogozha mararamiro ari kuitika apa taikumbira kuti paine vanokwanisawo kuti kuisirawo marara kuti vana vawane utano huri nani unoona kuswededzera kwatakaita kuti tisu taitoita kutoswededzera nefoshoro kuti vana vasasvika mukati mawo marara asi hazvina kana ruyamo totobhadhara vanhu vanoswededzera marara kuti pamwe angaita nani asi hapana paunenge waswededzera ipapo vanhu vari kuti vachirasira ipapo saka hapatsiuriki ipapa taitokumbirawo kanzuro dei yationawo dei yationawo matambudziko atinawo kuti taakutoita semhuka mararamiro atiri kuita tanzwa kuti mudzimba mosquito yanetsa nderubatsiro rwamungade kuti ruve ruchipinda mudzimba dzenyu? mosquito yanetsa kozoti zvetsikidzi dzacho pamwe dzakutokonzerwa nekuda kwetsvina iyoyi hatichazivi vanhu havasi kurara tsikidzi dzinoruma nedivi mosquito yechiruma nedivi saka tangorarama sevamwewo vanhu taikumbirawo kuti dei taonawo kana rubatsiro rwatingaitirwa pamararama ndofunga patova padumping area chaiyo nekuti munhu wese anobvepi nevane mota vanongouya vachidira ipapo saka hameno zvinoda kuti zvidii tikukumbirawo kuti hurumende
nekanzuro nevanogona kutibatsira vatibatsirewo, nokuti sezvamurungoona ipa pandingopuma nhunzi iko zvinezvi kana iri kolera kana typhoid handifungi kuti ingatipotsa kuno, nokuti sei zvakaita nzvimbo ine yakazara marara, masuweji. I think nyaya yepomona, pakanzi kupomona uko kwakubhadhariswa mari yekuti vanhu vange vachirasira marara ikoko. Munhu wese hanti mukutoona vamwe vari kutorasa marara apa, munhu wese akungouya achingoisa marara ipapo. Pakambenge pakanaka, pakaklinwa, patori nebuilding inoenda mabhini, pakatonaka. Bohoi taitorishandisa zvakanaka, but now hatichakwanisa kurishandisa, taakutyira hutano hwedu nekuti korera, typhoid, kurarama kunokuka inyasha. Tanzwa musoro papa ine building yaiswa marara. Building iri vaiuya uzori empty after how long? Building yaiemptwa after 1 week pachiemptwa marara, but now takatomboklina zvedu last week paclean up yaya, tikambounganidza mamwe marara acho tichaisa one side, but izvezvi hapana kana 1 week. Tarisai zvapatoita. Saka tachikumbirawo tika hurumende, kanzuro nevamwe vanogona kutibatsira kuti nzvimbo yedu inge yakanaka. Ndofunga tinogona kutawo utano hwakanaka. Tiri kuona kumashure kwekune ground ingadai richitambira vana, rakaiswa marara aya atovepo here kana kuti kwete? Sezvanamboreva pakutanga kuti paiva nebuilding yaivapo, sezvo mutoona kuti zvimwe zvidhina zvitoripo izvo. rakaenda kupi building? Rakatopazika nenyaya yekuti angofunga kwaabva anongouya achingorasira marara ipapo. Saka dzimwe dzenguva unenge uri usiku kana masikati, kana uri usiku hatizokwanisa kuti tinge tichimonita tichitaura kuti pamuri kurasira hapakodzeri, nekuti munhu anongouya achibva kana mota dzimwe dzinotogona kutouya dzichitongobeurira marara ipapo. Saka yakutoita sort of a dumping area, but pane boho. Hatina kwatichambochera mvura yakachena, kunonetsa mvura semaflats aya, imwe haitokwidzi mvura kusvika mudenga nenyaya yekuti mapaipi achona haachaita zvakanaka. Saka tachingokumbirawo rubatsiro kuti dai vachitsinzwawo vatibatsirawo kugadzirisa panapa. Saka mhuri yeKuMbare iri kuwana kuti mvura since boho iri manje harichashandiswa. Zvakatoomera, tiri panguva yakaoma. Even chero vane misika yekuti uti munhu abve pamusika wake nemarara aya ndopaari kuraramirawo ipapo nemhuri yake. Saka zvakatongotiomera. Ndosaka muri kunzwa kuti dai hurumende kana kuti kanzuro kana kuti vanogonawo kutibatsira kuti pange pakamira zvakanaka, nekuti vana izvezvizvi manyoka atotanga kuvana. Utano chaiwo chaiwo isusu tiri kurarama nenyasha, nenyasha chaiko chaiko. Sange isu vanhu vechidzimai tisina too much, nekuti vana tisu tinoongorora kuti mwana ageza, mwana aita sei, but kana zvakadai so unogona kutsvaga mvura yekugeza. Dzimwe dzenguva taakutonotsvaga mvura kwamukwisi chaiko. Saka tiri kurarama sei? Kolera ingatadzi kutibata here? Typhoid ingatadzi kutibata here? Zvakadai so. Ngokumbirawo rubatsiro kuti vatibatsirewo panhu zvakadai, tikwanise kushandisa boho yedu semashandisiro atanga tichiita nguva yese. Tanzwa kuti mudzimba mune tsikidzi, nderipi rubatsiro rwamungade mimi kuti mubatsirwe kuti tsikidzi nemosquito zviite zvishoma? Zvakaoma. Rubatsiro rwatingade nderwokuti vakwanise kuita door to door, vachidisprayirawo kana kuti pamwedzi wega wega, nekuti ini ndikaspraya mumba mangu muri mega, munext door mune tsikidzi, munext door mune tsikidzi, still dzinongoita bheki kumba kwangu, nekuti ava havana kuspraya. At least dzikasprayiwa dzimba dzese, mapaipiwo anofamba nemasuweji akagadziriswa, zvinogona kutibatsira, nekuti suweji ndo imwe iri kukonzeresa kuti utano hwedu hutadze kumira zvakanaka. Kana idzo tsikidzi dzacho, kana mukapinda mudzimba muka mapundu chaiwo chaiwo amuri kuona mamatsvukuta inyaya yetsikidzi. Saka utano hwedu hauna kumbomira zvakanaka zvachose, hauna kumbomira zvakanaka. Tiri kuona mukutoronga muriwo wenyu muri pamusika wenyu and marara ari kumashure. Pasati pane marara, makastoma enyu aiuya mawiro arichiri kuita here izvezvi pane marara? Mazano makastoma asi kuuya nekuti pane marara autaura kuti pane tsvina plus nhunzi dzechimhara pamuriwo nematomati. Saka makastoma amashoma nenyaya yemarara.
Okay, saka ndiapi mamwe matambudziko amukusangana nawo besides kuuya kwemacustomer ndezvipi zvimwe zvinhu zvamuri kusangana nazvo? Matambudziko atikusangana nawo nzvimbo chaiyo mahostel matikugara imo macho tikugara overcrowded, vanhu vakawandisa. Kwakugara ana mbuya nevazukuru mu1 room pekugara plus masuweji ari kungoputika saizvozvi kungona apa masuweji anga akaputika. Tikatozotsvaga vanhu vokubhadhara mari kuti mvura iende yakadai isiwe nepamusika. Ndioma matambudziko atusangana kozeta muri kuona dzimba idzo dziri apa idzo neimwe imba idzo dziri kumusoro kwatogara imba yakapasika inofunga patone about 3 years 4 years hapana kugadzirwa, mvura yekutopinda mukati, mvura ikanaya mvura inotopinda mukati masofa nezvinhu zveshinewa nemvura. Saka nderipi rubatsiro rwamuri kuda kuti mubatsirwe, kungava nehurumende kana kuti nekanzuro? Taida kubatsirwa zvangu pekuti kana kugadzirwa pogadzirwa kana tinotsvakirwa pekugara panenge panena nokuti magarachi atikuita asikuita. Ko nyaya yemusika wenyu? Musika wofu ndoda kuti dai pane tichasogadzirwa zvakanaka, tunasoiswa tunasolainirwa zvakanaka nokubvisirwa mapepa aya atakaisa. Taisai munoti zviri risk panyaya yekuti munhu akaisa moto panopiswa, dzimwe nguva tinombona pakatsva mapango otombotorwa vanhu vanodziya. Ndodambudziko rimwe atikusangana naro. Mbomatanzwa kuti inimi ndimi munogara paflati ratakamira rinori, mungatitsanangurira here kuti suweji yani nguva yakareba sei? Suweji yani nguva ndingangoti kubva 2008 zvakadai so. Hatizivi kuti zvichaitwa sei kana kuti zvichapera sei nokuti ndomatogara. Saka ndofunga mungono zvazvakaita kuti hazisiwo zvega zviripo izvi, kunoti suweji kuti tsikidzi ndimo ano kana mambofamba makatendera kune marara kwete mbichana marara ekuwanda chaiyo kana magariro acho kuti tizive kuti chine kanzuro here kana hasisina kanzuro papachasi. Saka imi mukoma mataura imi kuti suweji yakabvira kuma 2000 makamboenda here kukanzuro sevanhu vanogara pazvinhu zvakadai kuti izvi ndo zvatiri kusangana nazvo uye mhinduro yavanga yakamira sei? Kanzuro tinganyepi nokutoti vamwe vacho vekanzuro kuti vatouya vatopagadzire papa vanenge vachitoda futi mari, kwete mari yekuti ichaenda kukanzuro yavo yemuhuno kuti tivape isusu vakwanise kuti atisina kuti vabhadhara izvo zvavaitoiti. Saka mungona zvakamboda sei zvakamboda zvakaita sazozivawo kuti makambopinda munational pambonawo dzimwe nzvimbo kwete kuno watona munhu magariro anenge achiita imba yake inenge akakura pamwe kakotobva panapa kana kusvika hamhino kana isusu dzedu dzidiki even rendi yacho yatobhadhara isusu mukabuda kuti kompani inobhadhara munational asi nehuyanga netsvina yacho iri kunogwa handifungi kuti zvinoenderana. Kanzuro handizivi kuti ichiriko here kana hakusisina hai papondeka nyika nokuti taane nguva apa tine vana vadiki. Chimbofungai kuti mwana anenge aida kutamba sezvakaita apa kadiki kane 3 years katadza kujamba ipapo kakutopinda musuweji. Saka ameno hatizive kuti pamwe imari here kudiwa here nekanzuro kana kuti tizive kuti ichipa kwahatizive. Saka nderupi rubatsiro rwamuri kuda imi kuti mubatsirwe naro? Zvakafara pari zvino tatikumbirawo nekuda kuti takawanda handiti mapaipi edu amadiki kufunga mungono mapaipi arapa. Saka handifunga zvimwe zvacho hachakwanisa kufambisa kutakura vanhu vakawanda. Saka rukumbiro rwatati naro ndekuti vakakwanisa kuchinja mapaipi anofamba nesewage system vochinjawo mapaipi and then vanhu vacho vekanzuro sezvaita kudhara taiziva kuti maflats maichairwa makuseni matoilets ogezwa munhu vakuenda kuma3 kuma4 wosiya futi vakuita semageza marara achitakurwa but yezvinezvi hakusisina izvozvo. Saka kuchikumbiro ndechekuti kana ivo vachinge vadzoka zvakare kana vapo mukanzuro nokuti vazhinji vachitongoziva kuti vanouya kubasa asi munhu anenge akangogara hatizive kuti kanzuro wacho ndiko kuti munhu abva kumba here kuya kuzogara here kana kuti. Saka izvozvo kana even matoilets edu atoshandisa hakuna kana toilet kana 1 yamunoti totochera tega mvura kuti tikwanise kuklina
matoilets. Saka ndochikumbiro chekuti country kana ine mawekers ayo vaakati ndo anoshanda kukanzuri ndo ngavatipote vachitsvairawo sezvavangoita kudhara, kutsvaira marara sezvavaita kudhara. Handiti nekuti gadziriro zvakafanana ipapa kana mvura ichinge yadaisiwo wogadzira kuti zvinhu zvidi zviite kuti vana wedu vawanopogara pakanaka. Ichocho ndo chikumbiro chikuru chandinacho. Mama, tikuona mafulati haana marata ari kuita seyakatakurwa nemhepo kana nemvura. Mungatisanangurire kuti zvinhu zvakaitika rini? Zvatoone makore almost 5 years. Makambonomhangara here kuti ndo zvakaenda isusu machembere kasingaperi ndekuti handiri kuona nhungo dziri kuda kuora dzesezi. Pane dzakatombotonha ipapo varume vakakatekerera apo vana vaitamba, handiri kuona pakazembera mwe vana vanozembera ipapo. But tilaki kuti vana vaitambira uku aikenga vakazembera apa takatoita dzodzi yerufu rwevana ipapo nekuti mapuranga yakadonha kunorwera pasi apo mvura iri kunaya. Ndomuka takaenda tikatozoneta tagara kuti ngatichinyararai nekuti bloko 2 payakabva marata handiri kuona kuti bloko 2 vakatonzitengai mega ipapo pamuri kuona pana mapapo ipapo tiri kutonzitsvagai mari imimi vane dzimba idzodzo ndo pandiri ipapa muendere marata iwa. Takaona kuti neeji yangu inoyi magaba ndari kutengesa handizve ndizokwanisa mari yerata 1 nekudya kwevana vatibusirwa nevana vedu vakufa handimanedze kuiwana. Saka mariposi tiri kuendesa akanzora isi kutidaira. Hakuna rimoti inoenda ikoko kana vari kusenzeswa kuno kuti watsvaire kuno anotouya pano otsvaga pekugara vachimwa mitoriro iyoyi yese. Asi vari kusungwa ava ndo vanhu vanenge vasina kana nebasa vasida vachivapa mabasa vachiita iwani nekuti vanhu vari kukanzora vashati basa. Mafulati aigezwa katatu pazuva, makuseni masikati kuti ine masinge edu ataisukira. Iye nezvi vanhu tiri kuwachira pano panzapo ani muri kuona uku ikreshi yafanira kunamukirwa washeni mawaya tinokusema but nedambudziko remvura kuti tikunochera uku takutowachira kuno. Saka ipapo anotone nedambudziko kuti mvura ikana ipapo apa musati mamboona inobva ipapo yobva enda pasiya yobva enda pabi yobva yega pesa apa panozara siweji pamuri kuona makwati ese waya isiweji iri kubva apo. Dzimba dzedu idzi yangu iri kuona ndobva dzaafekitwa kuti nemvura. Mvura ikana yakutsvairwa yenda yobuda nedhoo iro ichienda zvaafekita ita vana vari kuenda kuchikoro antoenda bhuzu dzatota masokisi atota magredhisera. Saka takutadza kuti vana tovachengetedza sei pamusoro peutano hakuna utsanana. Ini taitomboenda kunazareta kuna mainspectors acho kuti uya mutionero zvukuru hakuna anouya nekuti kanzwi kuramba kuuya. Vanenge vachiti chii? Vanongoti tiri kuuya hapana anouya. Kudhara vanhu vaimaneja vanhu vamaforomani kanzwi ine maforomani ayakati patimenedipatment but maforomani anofanira kumaneja vanhu vanoisa kuno kumafulati kuti vari kushanda here hongu kwete. Iyi kireshi ita sei zvakaita chii chinoraramisa vana ipapo vachitamba mukireshi handisiweji futi iri kupinda. Saka chandotidaisa mwana mukireshi chi vana ukatongovhara isusu mazera takutakura toendesa kumusha ndokaunotoona mwana achiyo achinja upenyu. Sendinoti kuno nekumusha atikana tikatoya kunonguye zvine ndotsvaga upenyu nesina yedu ndenga apo pane ngozi apo ndokuti mhepo ngauya iko zvinezvi dzese dzimba dzikafugika dzikanousikizi munofa vanhu imono tinototya panika mhepo yakauya last week iya kuti kumarata achidai munofa vanhu but hatina kokuisa marosa hapana Batsirwa muri kudenderweni. isusu rakuisirwa marata handitika masiweji ese amatoilets maplambers ngaite basa rako. Plamba kana akatoya kuno takunzi every dora angozviurira kwete kuti auya ari undercouncil. Handikuzvinzwa isusu tochiita madhora madhoeda kuti plamba iye atigadzirire after 1 week zvatanga futi todoneta madhora zese ari kuda mari yayo kanzi iri kuda mari yayo plamba watiri kutsvaga isada kubhadharwa nesu kuti hatiitwi apo izvozvi zvidai maakanopa zvese zvanga zvidi madhodhi avo vanhu votombeza mukatinzira nekuti vanotamba bhora panapa yora giraundi vanhu vakuru zvichatika vana idambudziko mwanangu rekuti hakuna mazera akangotanga kukosora it means flat rese revana mazera vakutokosora nekuti pari kutambira havarambidzike vanhu pane chinepo ndopandoda nekuti hazivi. Saka ungaramba uripo lapo nemwana oisa musana hana pekutambira pakasununga. Kutsva pakudzira pane utsi zvii zviri kumbonyatsoita. Zvakuitika ndeyekuti ivo vana vatiri kubereka musikabva yanga yawanda vachitora zvinhu vachiba materedzi netsongo vanga vakutoenda dzimba dzavo. Saka nhasi semakomelezi abatana
tikatirase chitipise kuti musha wedu uchene. Manga mine zvinhu zvinosanganisira zvine zvimatoileti, makapetsi, magumbeze, zvimwe zvimasofa zvakaunganidzwa zvakawanda zvapiswa. sai vakomana vacho vari kuti kudini vaida kuzvishandisei zvimasofa nemakapetsi? Vaitogarira vachibhemayo mutoriro yanetsa iri kurambwa nehurumende kuti vana ngavasapute mutoriro. Tiri kuona kumashure kwenyu kuri kubuda mvura, imvura yekuputika kana kuti isweji? Isweji. Matereti edu anotobhuruka. Ndomagariro atakaita muno muMbare hatina kumbonyatsogara zvakatambanuka. Isweji yese. Yani mvura yakadii isweji kuyerera kudai? Zvenguva ndinganyembe zvatove nemakore. Kanzuro yacho inongoya yongomira yoenda. Saka tinoti dai hurumende yapindira yoshandawo nesu tiri kunzwa ukutsvina yacho yatotinyanyira. Nderupi rubatsiro rwamuri kuda inini kuti vanyatsokubatsirei? Rubatsiro hatiri kuda nderoti tsvina yese dai yakukurwa tagarawo zvakanaka. Dzimba dzatakagarisana dzeumukoro idzi tsikidzi tanzwa nekurumwa. Tsikidzi dzawanda mumabhuroku medu. Hurumende dai yapindirawo futi yatitsvagirawo mishonga. Dzimba dziasprewe tanzwa asikana nokurumwa. Taneta netsikidzi 1, taneta 2 nevanhu vemutoriro. Unotya kunogedza cheko, unotya kuti mumba musara muchipinda. Tatadza kuziva kuti dai hurumende yatibatsirawo toita seiko. Maskringeti acho takaisisa hasi kutoshanda nembavha dzemutoriro idzi. Kokuchema kwatingoita vanhu vemuMbare pabloku kuMatererini panonzi Sweet Corner, mubhesi munonzi mudhimu teleti yenge yaimba inogara vanhu 1500. Saka tatadza kuziva taitose tikuda rubatsiro titipavhariso ipapa. Machairman edu ehurumende vauyowo vakatangwa basa ravo kuti bhesi ririburitswe zvinhu, mabuda matuna ezvinhu, masitsi emamota ingakabiwa zvese, mutoriro, makapeti, magumbezi evanhu. Vanhu vaona zvinhu zvavo, mabhaketsi, unotya kusiya bhaketi rako panze chaipo, zvabuda zvinhu zvese izvo zvakawanda. Block 2 Matererini muteleti. Zvikuitika munharaunda munomuka tikuona ma12 years vana cheche vangwa kurara mudenga vachitiza dzimba dzavo. Passport yangu cheche iyo yandakashaya mumba ndaiwana but haichashanda, yatochaya piswa. Saka vedu nhaurwa iripo ndeyekuti utungamiri ese machairman ndokumbirawo zvangu ndiri PC wechimurenga branch tibatsirewo kwese kune mabhesi ese akurara vana vese kutangira 12 years 15 years. Tibatsirewo tione zvakanaka. Ndo zvakwanza dzione munomanga muri mutoilet matanyogezera tichitozvikwanisa kuzvibatsira, asi that time takatarira zviri munhu hatichakwanisa kuti kana kuti tiende kumachemba nekuda kwemarara ari apa. Kwakazara marara ekuti ukazitarira anokwanisa kana kuzadza marori maviri kuti marara aya yakwana. Maiwana wakomana wedombo wemutoriro wairowa mutoriro muno ndio vakanga vakavhara muno chiya zvamaona zviri pasawa tazvibvisa pamuno ndio zvawaigarira nemarara amaona tichipisa panze apa akanga akazara muno. Saka nekuda kwemukuru vakataura kuti mabhesi ese edombo bvisai. Nhasi makuseno ndokatati ibvai waramba tikakwanisa kubvisa zvinhu zvedu tichirasa zvimwe tikapisa zvimacheya zvamaona kondizvo zvataendesa uku. Saka tikukumbirisa kuti kanzuro ngatibatsira kuti marara aite sei akwanise kubva tikwanise kusenzesawo matoireta. Tanzomshoro timamu nevana vanga vakazvivarira muno ma-age groups ava vangakamira kubva 12 years kusvika 30 something years vakanga vachigara muno, vakomana chete, vakomana vese nevasikana.
ndio kanga wachigara muno vakavhara matoilet yanaya tichimasenzesa wachirovera mutoriro saka tati mutoriro hatidi ivhai tasoi tabvisa zvinhu tabvisa zvimwe zviri pasi zvimwe taendesa saka kanzi tikumbirisa kuti ngatibatsirewo marara abve tikwanisa kusenzesawo matoilet aya ndikakutaura even swing system main type yesystem swing system yakavhara nemarara hatikwanisa kuti varume vasenzese matoilet aya evakadzi vari nani vari kusenzesa but yana havasi kushanda tokumbirisa kukanzuro kuti kanzuro ngaitibatsire achichaziva kuti kanzuro ndeyedu here kuti haichazi yedu kana iri yedu kanzuro ngaitibatsire asi kana isisiri yedu ngavatiregerere zvavakada ndokumbirisawo tete ndokumbirisawo kanzuro ngaitibatsirewo nokuti zvakadai tsikidzi dzingatadza kutendera here marara akazara kudai dzinotenderera tsikidzi mumba hamusi kurarika kurara 1 hour uri mumba kwakuedza chete dzimwe nguva dzese hadzisi kurarika nekuda kwemarara yaya netsikidzi tinospreya mudzimba dzedu dzokuidza dzoya muno mune marara akadai hadzibvi dzoramba dzirimo tokumbirisawo kukanzuro kuti ngaitibatsire kanotangira pa9 10 12 15 ndo muzera yacho iri kuputa iri muno mumanhingirikini mamukoma mapaseji aida kuri kunzi kunouya mapurisa achibata maitoona manheru ega ega nepakadzvinyirirana mumapaseji vana varare mumba ende vana vacho havachanzwa kana kwamutsura kana ukadii haachatonzwa wakutoita kunge iwewe wamai usiri munhu baba namai munotoita sekunge mototeerera because anogona na kucheka nebanga kana kukudii nekuti unotoona kuti pfungwa dzaanadzo hadzisiridzo saka dai hurumende yatibatsirawo muno maflats munomu taonawo kurarama zvakanaka vakuru vana vedu vekutanga chaivo chaivo vakakura zvakanaka izvozvizvi hapasisina mararamiro akanaka takagara muno mu79 haikona nhasi 79 saka kusvika izvozvizvi haasisiri maflats tarisai matoilets dzadzimba matoilets dzadzimba saka tinoda kubatsirwa hurumende ngaitibatsire muno maflats hatina zvatiri kubatsirwa marendi chaivo chaivo edzimba akakwira magetsi takatombosvika pakubhadhara tega isisi munhu uchinzi unofanirwa kubhadhara pasvondo unobhadhara 10 US pasvondo pa10 US saka chikwereti chekuzesa takange tapedza saka izvozvi chasara chedzimba tiri kudzi dzimba idzi dziri kuuya kuzoita sekuti dziri kuuya kuzovharwa tichaiwana kupi mari yacho tarisai yezvinezvi ukada kuti utsvairise mutoireti unonzi ndipe mari utsvairise panzapa ndipe mari zvinhu zvese zvakangotiomera hatina zvatikubatsirwa kana nekanzuru kana chinhu wani muno mafurasi kunze kwomotsvaira panze kukwesha matoileti chaiwo vanhu ndimunotoenda munokwesha motochera mvura mokwesha mogadzirisa saka isitisha kuti kanzuru iri kuitei toda kubatsirwawo hurumende ngaitibatsire muno maflats tarisai kana madziro edu zvakaita inini ndine mwana akatorohwa gore rakapera nechimuti chakabva pamusoro apa chenhingirikini ndikaenda pakanzura handina kana kubatsirwa dhiwo chaiye akaramba kuti abatsire mwana wangu ndikatozozvibatsira mapepa zvese ndikaendesa padhiwo akarohwa panzapa nechikonzero chekanzuro asi kuti iwe gadzirise haina kuuya kuzogadzirisa nemwana enda akarapisa ndega nanhasi izvo zvaanoti akadaiswa anorutsa ropa vakaramba kugadzirisa matambudziko atiri kusangana nawo munomu ndeekanzuro ngaitibatsirewo dzimba marenda akakwirisa 69 yes tibhadhare tinobhadhara chii zvinhu zvakamira kudai ngavatanga vatigadzirisirawo zvimwe ngavatione kana vakatadza zvimwe zvimwe ngavatiwonewo matambudziko atinosangana nawo kunokwavo chipo chokutoti mwari nguva yedu yokufa yanga haisati yakwana nguva yedu yakwana dai takapera kudharara kufa tsvina murikuona tsvina idzoko murikuona zvikuitika izvo matoireti ane tsvina mudenga umatigara vanhu vemutoriro vanhu vembanje vanhu zvakasiyana siyana mutoireti yemudenga muzvokuti vakomana utozopinda muusiku vakatora zvinhu zvisu vakarasira panze mutoireti chaimo unotopinda vakuto netsvina yacho iyoyo
tagara muno maplaces zvakuitika izvo zvachakamira sei kanzuro hapana zvanomboita kuti zvanomboita munhu kanzuro anongopinda mutezo wopresha kana kushonguva tobuda izvo zvimwe zvese zvinoitika zvinenge zvisinei nanhinginakanzuro patinge vanhu kanzuro kuregerera zvinhu zvidai mari dzevanhu vari kubhadhara murindi iva vasi kugadzirisa kuti vaone kuti vanhu vachii kuitika munokuva uri kugara ikoko gara here ikoko ukagara apo ungadye chini pakadai padzako tarisai muno uyo mukomana uyu haasenze ukanzi but anotozvipira mwoyo kuti rega nditesei ndinhingine ndikline ukaona muno makachena kuchena mwoyo ndinenge ndatotenderera kutoti vanhu unzai mvura unzai zvakati unzai zvakati kuno kumafurence kunoku aiwa taneta netsvina dzemuno isinoda kuti rubatsiro kuti vanhu vekanzi ngavazive kuti muri kugara vanhu muno ende vanhu vari kubhadhara chi rent vabhadhara siku unobhadhara 10,000 anovaziona ivo vanhu vekadzi ngavazoti muno munogara vanhu gavarege kuita munogara mbudzi kaii mbudzi munogara vanhu tsvina kwete zvanyanya ngatigadziswe zvinhu izvi zvose tarisai apa zvapakaita apa muri kuvaona munaurwara here izvozvo ende izvozvo mudengambo maamugara magundiro vakaitengesa mbanje mitoriro zvese mamaisha munomunenge mune vanhu vadiki vadiki vana vasikana vanga vambosvika vari mberi aiwa vanasikana vacho vanenge vakatodzvinyirwa madziro urikupinda unowamusana akaitozonzi ji achi ainezvo haangazvitarisa zvemunopeti kudhara vamuskambuleso kudhara tagara pakachena pesa but ezvinezvi vana ndandisiri kunoma ndakambogara kudhete saka pakazodzoka maizvi andikuona kuti mari azvezvi zvakazara kusvika apa zvakazara mese ndakutanga kuklina kozi kudhara pandakasiya kunoka ndakatombotanga ndaimboita zvongoklinawo ndikudasi ndikubvisa marara kuti aite mashow saka izvi zvatoisi pandakadzoka kaazvine zvakuita nani nekupisa vandokumbozvitoka saka imi munoklina tingati pakakura sei pazuva ndamboklina kana paseri apo kana nekuno kwese svika kana use kona andimona kwagara mama arikwa ndoklina futi kuzi apamusoro apa pinge pabhoti apo pakuzi matachuka ndopaklina nekuseri kokuti saka munoklina panzere kana munozopinda futi infekti muntu ai infekti ndotanga ndichimuka makuseni ndingovhura dhoka korido mune tsvina saka ndingochaya muchiita korido mapese kusvika pesa ndotanga kuklina panzi saka ndapi matambudziko mukuonei akusangana nevanhu vakaza panenge mukamudhara karanzinyandoi kanenge akagara kusei kanenge akagara katwesa kanzi kanoklina kuseri kubhati mambosvika kuseri masvika kuseri maona tsvina iriko bati iye ndewekanzu asenza kanzu bati pana zvanozoti kana aningina akamuka anogona kugara patoireti ongobhaidza ongoklina katoireti ogara patoireti akubhadhaisa vanhu mari saka ndapi mashoko enyu kukanzu iyoyo yekuita mabasa akadaro mashoko ekukanzu hamuda kuudza kanzuru nekuti vari kutumira munhu ari kusvika achitsikirira vanhu kodzero dzavo ndeapi mashoko enyu ekukanzuru mashoko ekukanzuru anofanira kuti kanzuru inofanira kungoklina pavanenge vanzi klinai zoti kusiya zvakadai kana nemusiya zvakadai chiiyo
Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe, dambudziko rako idambudziko redu tese. Semhuri yeZimbabwe tinoziva kuti tinobatsirana kana pachinge paita dambudziko rakadai. Mavanzwa vanhu vagari veMbare vachitaura matambudziko avari kusangana nawo nyaya yekurumwa neumhutu mushure mekunge marara ave nenguva asingatakurwe. Zvakare sweji yataurwa kunzi yava nemakore 5 neanoraudzira isina kugadzirwa, pamwe chete nedzimba dzakabva marata, asi kanzuru hanzi yakanyarara nezvazvo. Tichizopinda zvakare mukati tanzwa kuti pane flat rekuunit D ranzi ndimo manga muchigara vana vanga vachiputa zvinodhaka mazera hanzi 9 years kusvika ku35. Vamwe vacho hanzi vakatoitisana pamuviri varimo muflat imomo. Kune vanoda kubatsira, nhamba tichaisa pazasi, vanoda kuvabatsira nemari yekuti vawane kuti vatakurirwe marara iwaya vakwanisewo kurara mudzimba dzavo usiku. Tichizosangana zvakare muchimwe chirongwa.